tiregerero wangu, hatina kana chunhu tinonzwisa dzidziwo wangu. Ona wangu, tiri vanhu vatema tese wangu, tingofema mweya wakafanana wani. Tiregerero, zvinhu zvikunetsa munhu wese izvi. Wangu, tisiyewo tiende wangu, tinzwirawo tsitsi wangu. Hatina kana fishi, tasiya fishi tamhanyiswa nenzou. Tokusiyirako bhegi nezvirauro izvo nemahwemuzi. Munondipa chioko muhomwe. Hadiiti zvechioko muhomwe. Munotobhadhara faini. Uri eusi munotopinda mukati, munonyura imi. Faini yacho imbori mariko. Faini 50 American pamunhu apa. Saka 100 American muri 2 apa. Itai plani mubhadhare muende apa. Iyo. Toiwanepi? Mandebva apa kutoda kutofonerwa tezvara. Tikandifonere tezvara. Hello baba. Mukuwasha wangu Jirafu. Wakadii hako mukuwasha. Kuno kuri nane. Tasangana nechallenge, tasangana nemahwani baba. Hazvina tombomira mushe izveso. Tipira katinzwa naye mukuwasha. Tasungwa tichifananidzwa nevamwe vanhu vakaraura nemaneti pachidhemu chatiri panapa. Saka vatisunga hanzi tisu apa hatisirisu naye baba kana ndimiwo zvenyu. Vanonarire kudaro naye. Saka hanzi padiwa faini apo. Saka hanzi imari mukuwasha. Ende uri papi zvakare nisvika ipapo. 100 American tiri 2. Pakatoipa. Tiri pachidhemu chiya chapombi yadonha ichi. Pachidhemu chiya. Ndikandisvika ipapo. Eunde baba. Baba Mandevu. Baba, mune rudo nesu baba. Tikwanise kukutendai. Munomira nesu kunyange zvakaoma kudaro. Ko vanhu vachambodaira here kana mapolisi kwedu? Tinenge takutonetsa vanhu, hapana munhu achadaira baba. Asi imi munoramba makamira nesu. Tinozvitenda baba, Mwari ngaakukomborerei. Munomira nesu baba. Munotomira neni baba kutodarika moyo kumhuri kwangu chaiko. Baba wangu wandiramba ndiri mwana mudiki chaiwo. Handitoazive baba wangu ini. Vakomana, ukama wakakosha vakuwasha wangu. Muri vana vangu imi. Mabva mandifungisa musikanzwa yandanga ndinaye ndichikura. Ndainetsa ini. Ndakatozodzikamiswa misikanzwa yangu nekuroora. Zvichaita zvenyu vakuwasha. Rambai muchitirai. Jirafu. Tezvara ndozonyara kwataza kufesi. Nedorwa vanotipa raya, vanotibudisa mahwani. Apewa usati waroora. Padiwa kutsvaka mara, uye riu mukwasha wangu, urooro wangu. Zvichaitawo wandei wangu. Iwe asikamufesi kaikai kuramba zvirauro wangu kana kuramba mabhega. Kakachita sei kwakai, kuda kungotiomesera. Aive pabasa mukomana wayo, vanenge vachitawo mapuropa. Bati fishi dzangu dzaya dzinondirwadza. Mazibhirimu aya nemazibhotoro fishi aya. Mahwani wangu. Imagine wangu. Asi tichadzokera rimwe dhei wangu. Tinopinda rimwe saidi. Asi nhasi todika. Ndane nzara ini wangu. Wapesera kudya rini wangu? Baba, ini nezuro. Asi ndakararira magwavha nezuro. Ini ndane 2 days. Nzara yacho mahwani. Ndikunzwa nzara inenge 2 months baba. Kuwandika mutauni. Timonotsvaga mari yedu muvanhu. Muvanhu munotyisa baba. Tichita nezveimomo. Nangu handigoni zvekuba ini. Plus baba indotya zvekusungwa baba. No baba. Tongonoita mapofu baba. Tichikumbira mari. Tikagara mutauni momo. Nekapoto kedu kemari, kapleti. Mapofu. Imi baba musine mari izvozvo. Tisumboda mari yakawanda. Tingoda kamari yekuti tikwanise kutengawo sadza tidya nekuzokwanisa kunobheta. Handikune mayuro ari kutambwa izveso. Tokonawo muga wangu.
Takuzosangana nevana kusiya manje. Iroro baba, but hey, iriski short manje. Mawani wayo baba. Tinobuda here. Hatuna ngonotsvaka kana chitena todyawo sadza remadhora kana rema50 cents totenderedza imwe yacho yasara kubhetu toona mabudirira. Asi ndonyara hangu baba, ndonyara inini. Iwe wakunyara kutsvaka mari? Saka sarawo ndonoita mari ndega. Aiwa no, handi totsvaka mari baba. Baba Mandebvu. Jaga money, eh. Jaga money, eh. Live for money, eh. Live for money, eh. Muga jaga man, Buddha jaga man, Jema jaga man, Sika jaga man, Muga jaga. Mukumbiro batsiro, andi help tibatsireyo. Ati tibatsireyo chero nema small amunawo. Vanhu vadedi godi tibatsireyo, andi chero timakoini, chero tu food. Avasi vana Mandebvu here vazukuru vangu nachirafa. Vakuita zvokumbira mari. Vafana vakatanga kuita mapofuri nava. Kusaona. Rega ndivarova Skririver Town. Iya ndoda kuvarova havaidei. Tibatsireiwo, hationi. Ndakaremara, tibatsireiwo. Tionewo isa hationi. Hationi, tibewo keshi. VaMandebvu vada kutopiwa mari vakagara. Vachinyepera kuti havaone. Mina ndivarovei. Inonzi iyoyo havaifarire. Baba Mandebvu. Hesi Mandebvu Junior, musukuru wangu uri sei? Sekuru, muri sei? Kwandatumiwa kana boko. Hanzouya kutauni kandikutengere pizza. Ne ice cream. Handi sekuru. Baba Mandebvu. Baba Mandebvu achikoro, Baba Mandebvu abirwa, Baba Mandebvu achikoro, Baba Mandebvu abirwa. Naga birwa utseng, naga chema mawe, naga birwa utseng, naga ruwa wesi, naga birwa utseng, naga chema mawe. Avo deti wako warapo, ende ipapo, unopiwa mari yacho yepizza, kana kunotora muchiplate icho, ndofune mari. Ndokumbira rubatsiro, andi. Tibatsireyo. Help tibatsireyo. Kodedi, makatanga rini kusaona imimi? Mabofu here. Inzara mwanangu inoita kuti vanhu vasaone. Kune maziso ededi mukundityisa mani. Iwe, uri kudei pabasa pababa iwe? Enda kumba uko. Dedi kani, imi dedi. Iwe, handisiri ni baba wako ini. Ini ndiri mutwini wa baba wako. Iwe Mandebvu, usanyebere mwana iwe. Wane mutwini. Iwe Mandebvu vura maziso aya. Watanga kusaona rini iwe. Wakuramba mwana nenyaya zvimakoini izvo. Wawe nemutwini wewe. Mutwini wako anonzani saka? Saka anonzi Tundebvu here mutwini wako. Iwe young man, vura maziso. Imi dedi kani vura maziso ayo. Mundityisa. Mandebvu andei wangu. Vanonozozara panapa kaita drama. Iwe mfana Mandebvu, sumungava kuenda nemwana patena. Unomutengera pizza. Noti zvako zvokuswera kuda kunyembedzera kusaona izvi. Wakatanga usarini kusaona iwewe. Somuka, andei. Dedi, handei munonditengera pizza. Mwanangu. Handei kumba ndokubikira pizza. Pizza? Pizza ndeipi dedi? Mwanangu. Kasadza. Kanenge ka pizza like. Handei. Hanzi pizza. Hapana. Vachangofa vachidya mahavhurosa. Pane zvinobuda here papa? Hapana.
Ndakashatswa mari baba nasoko baba. Iwe. Giraffe. Papa pakaipa kapaya. Ndakazi ndakutonyara kusumuka kapaya. Akatitisa mutaunu. Kwari Seko Junior ari kuita Seko mwana wako apa. But mwana bo Junior ari bo ndakamusotera kachipizza. Pizza. Pizza ndebi manje. Amuzere chipizza baba. Chisadza chehupfu chobva chaiswa makabeji kana mavegetables. Pizza inopedza manje. Senge makawanza mavegetables mukati momo kana kusa cabbage. Inopedza. Ndodiko baba, ndodii. Kutomusotera chipizza ichocho. Idya mwana wangu pizza yako. Asi nchazongomusurprise one nomutengera pizza chaicho kana chidhiri changu chakangoibvo kana chamuto. Alright wangu, mari kudiwa every day. Kunge oxygen atikufema totoda mari every day. But today paridiwa brand new plan ka. Iwe, Mandevu. Tangudzwa maneighbors angu achingoshedzera kuti pana madzibaba mangu ari kushandira basera. Kwesi takafura kasuku eda atore mari ere wangu. Serious here? Ndaitomboifunga nyaya iyoyo yekunoshandira vanhu. Kwesi ndebvudzi kaidzi handina kuhaya kandebvudzi. Ndazize kutenga kaidzi. Topedzera vanhu nadzo. Andinozama tamudzuka naoneka muwanhu. Vanhu vechikadzi vanongoita mbereko, kuroorwa. Then mafiyawo varume wangu vanongoda mabasa nekuda kuita cash fast, instant cash. Saka pada kutobatwa vanhu pamweya. Ngatitendei kusowe titoita zvesowa. Titotorera vanhu bag baba. Imi mutori musondosi. Baba Mandevu nendebvu dzenyu idzi. Munotora mari wangu takazara mari muchinyebera vanhu. Ya. Ingakuziya vanhu. Ndotemba nemi mudhara, ndotemba nemi chibaba baba. Mirai muone baba, tikugadzira history koko masowo. Saka totanga mangwana baba. Takapfeka hembe chena tese. Hefu baba Mandevu. Baba Mandevu. Check out Mari, eh. Check out Mari, eh. Live for money, eh. Live for money, eh. Muga check it man, Buddha check it man, Jema check it man, Sika check it man, Muga check it man. Giraffe. Takunoshandira vanhu baba. Baba Mandevu handi tinogadzira history, tinotora mari. Tikufamba nekupenya ndatobva padheni ndakazora mafuta ewiza. Dai Dead God vakatinzwa apa. Vakatipo simba. Kudarika rere kwa Samson rere. Kuda simba rekuona kudarika ziso. Tipedze nevanhu. Topedza baba, topedza handi. Asi imi vagiraffe munofanira kuimba zvokuti vanhu vasiye mari. Zvokuti macustomers maclients anobva asiya mari nemufaro. Gloria, tichambudze iwe titore mari Gloria. Eria mashiridani. Gloria, tichambudze iwe titore mari Gloria. Eria mashiridani. Gloria. Yo, red, green, blue, yellow, papa, yellow. Tuesday, Monday, Saturday, hello. How are you, new client? Gloria. Yeah. No. How are you doing, papa? Gloria. Makadika namatsibaba. Wakadiko muranda washe. Turikuona uri kunetsekana singaite neupenyu hwako, uri kushungurudzikana. Nyatsotaura chii chiri kukunetsa. Wasvika pano. Yes. Talk to me, talk to us. Dambudziko rangu ihombe randinetsa makore akati ndanetswa nechimukomana ichi. Chimukomana? Chimukomana chakaita sei? Eria, Samson, Mashiridan, Maikoro. Madzibaba, chikwambo ndochandinetsa ichi. Wasvika pano panopedzwa zvinhu zvose, ndo pa the end. Panoperera zvinhu zvese.
Saka chiri kupi chimukomana chawakutaura ichi? Tichitsotsonye. Ndatambura ini. Chapedza dzinza rese chinhu ichi. Handisina chekuchipa ini. Ndakambofamba mune vanhu vakawanda vanoti vanoshandira asi vachitadza. Saka ndibatsirewo, makandibatsira. Ndokupai 10,000 American. Ndibatsirewo madzibaba. Upenyu hwangu huri patambo. Alright, ndikudzoka rikati munounganidza ndimi dzangu namusondosi. Let's go, papa. Tukudzoka, we'll be back. Yo, yeah. Mashiritani. Iroria. Jirafuka. Apa pakatoipa. Machinzwa hanzi pane 10k baba. Saka toita sei, tosiya mari chende. Mandebvu ngatirwe basa. Chikwambo. Mari yakawandai baba. Katitei pesi patinogona kuti tikwanise kurika pamari. 10,000 American baba. Tetashanda baba. Chikwambo achite wangu. Nezvanga zviri zvimwe zvidiki izvi. Tofa. Iwe wanzwa zvataura here? Hanzi maprofessional wana madzibaba chaiwo. Vachitadza chinhu ichi. Isusu hatina kana 1 chatinogona wangu. Toda tongotorera vanhu mari panapa toitwa rafu wangu. Baba Mandebvu ngatisene nazvo izvi. Usanyanyotya wangu. Handiti Mwari one here. Saka tinongokumbira Mwari kuti angotipawo simba. Tipedze baba. Chotiza chete baba. Handi tobva tarova ndimi dzedu dzere. Shinga baba. Shinga semunhu murume baba, please. Pamwe ndo breakthrough yedu iyi. Pamwe nhasi ndo zuva rekugadzira history baba. But pane mari zvapo. Handi, alright, handi, but no. Baba Mandebvu. Right. Chikomana usati tase kutora 10k American. Chikomana ibva pano rwapasi faster. Tisuda kusaizwa newe, hatina ukama newe. Anobvira rwapasi ndiani? Iwe madzibaba. Waita mutedza iwe mfana. Hallelujah. Disappear. Shaika rwapasi. Scrapa papa sada patata pota. Pizza. Ipapano, Holy Ghost fire. Putsei. Siniri rwapasi boys. Yo. Uda kuchikoredzera iwewe. Uda kundisisa kudya nyama iwewe every day. Mira uone. Yo, dedibodi yakini. Yo. Baba Mandebvu. Baba Mandebvu achikoro. Baba Mandebvu abirwa. Baba Mandebvu achikoro. Baba Mandebvu abirwa. Ndakabirwa kutsanga, ndakachema mawe, ndakabirwa kutsanga.